Greetings, beloved of my Father. Did you know that 7 days without prayer makes 1 week? Mandara online worship platforms like to thank you for following and convocating with us on our online programs. We still want to remind you that we do have our power hour, 6:30 a.m. every day as we receive the freshly bagged manna from heaven. Join us again on Wednesday as we have our midweek prayer. On Friday, we conclude the week with our Vespers as we listen to the beautiful words, the wonderful words, the words of life. And what are you waiting for? Please like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel, and share our link to our friends, family, and those who call your friends. May God bless you. Dina muponesi ando shamisa ando ndishamisa ini ando ndiwiga mubakore dombo kunenzi zidzeru faro ando ndiwiga mubakore dombo rino visanyo taese awiga upenyu murudo rwake ofukizanderu oko ando ndifukiza ini ndinda muponesi ando shamisa ando rerutsa mitoro ando ndimisa handizoteneki ndiye anondipa simba anondiwika mubakore dombo rino visanyota yese awiga upenyu murudo rwake ofukizanderu oko anondifukiza ini nguva dzese anondikomborera ndozadzwa nembiri yake mbiri kuna Mwari ndomuimbira ndiye mununuri wangu anondiwika mubakore dombo rinobvisa nyota yese awiga upenyu murudo rwake ofukizanderu oko rwake anondifukiza ini kuti ndapfeka mbiri ndozokwira tokumba naye makore ruponeso rudo runoshamisa toimba tese kudenga anodiwiga mubakore dombo rinopisa nyota yese awiga upenyu murudo rwake ofukizanderu oko rwake anondifukiza ini anondiwiga mubakore dombo rinovisa nyota yese awiga upenyu murudo rwake ofukizanderu oko rwake anondifukiza ini. Makadi zvenyu vana vaMwari, toda kutenda Mwari azviita akatsanganisa mukati mezora nhasi. Ndokukwazisai nezita raJesu Kristu muponesi wedu. Nyasha norugare zvinobva kuna Mwari ngazvive nemi nokuna Jesu Kristu Ishe wedu. Iye akazvipa kuti atisunungure kunyika yakaipa yazvino. Kuna iye Mwari mumwe ngakuve kubwinya noumambo noushe nokukudzwa. Mwana kudenga kukomborerei akuitire zvakanaka. Tokuenderera mberi nemasirizi edu e-healing and deliverance. Musoro nhasi tiri kubata pfungwa musoro yenyaya unotiwo kumira pazvipikirwa zvaMwari. Zvipikirwa zvi
zvipikirwa mapromises akaitwa naMwari, open contract Mwari zvaakamisa kuti ndichaitira vana vangu izvi. Saka ndo patakamira ipapo. Saka mukanzwa muimbi werwiyo achiti ndinoda rimire moto rakapenyera vatsvene rakaita kuti vane denga nekushinga mudambudzo, ari kundomira pazvipikirwa zvaMwari zvekuti muchapiwa Mweya Mutsvene achava pamusoro penyu mugova zvapupu zvangu. Saka inzwai vana vaMwari, zvipikirwa zvaMwari ndizvo zvatinoda. Saka regai tinamati. Kuna iye Jehovha Mwari unogona kutichengeta kuti tirege kugumburwa nokutiisa pamberi pekubwinya kwake tisina chatinopomerwa, tichifara kwazvo. Ngakuve kubwinya noumambo noushe kubva panguva ino kusvika pakusingaperi-peri. Mwari wakudenga miraiwo nesu mukati mezora nhasi tonamata. Amen. Saka inzwai vatendi, zvipikirwa zvaMwari ndo zvatiri kutsanangura, no patiri kumira mukati mezora nhasi. Kristu unoudza vadzidzi vake kuti basa iri harina kureruka. Basa iri kana ari vaEfeso 6 pavhesi ya 12 anoti nokuti hatirwi nenyama asi nevabati nevane masimba namadzishe enyika eri marino nemweya yakaipa yedenga. Saka basa iri harina kureruka. Basa iri nderaMwari. Basa iri harigoni kuitwa nomunhu akazvimirira oga asina rutsigiro rwakazara rwaMwari. Ndosaka naJesu achiti endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvaparidzire ivhangeri. Hanzi tarirai ndinemi kusvikira pakuguma kwenyika. Saka inzwai vana vaMwari, basa iri muridzi waro anesu. Rine muridzi, ende muridzi uyu haana kungorisiya kuti ringoenda roga. Saka inzwai vana vaMwari, amuponesi anoshamisa kwazvo, ane simba iye mukuru kungirozi, une simba iye mutungamiri wehondo yekudenga, ndiye anesu kati mehondo yatinayo. Saka anoti mirai pazvipikirwa. Regai tipinde pakunamata. Katinamateni. Baba vedu vari kumusoro kudenga, kumbira kwangu Mwari panguva ino ndeyekuti kutaura kwangu namashoko angu nekuparidza kwangu asava mashoko ekugombedzera euchenjeri hwevanhu, asi Mwari wokudenga ngave kuratidza kwesimba nekwemweya waMwari kuti kutenda kwevanhu venyu kurege kuzendama kana kumira pauchenjeri hwevanhu, asi humire pasimba raMwari. Zviratidzei Mwari, tidzidzisei, tizivisei mapromises enyu mukati mezora nhasi, tigone kumira pamusoro pawo tisingazununguswi. Tendai Mwari nezita raJesu Kristu tonamata. Amen. Saka muzora nhasi toda kudzidza kumira pamusoro pezvipikirwa zvaMwari. Regai tiverenge pana 2 vaKorinde chapter 1 pavhesi ya 20 na 21. Chaverenga makateerera. Gaindiskepo 2 vaKorinde chapter 1 pavhesi ya 20 na 21 yoti iyo, nokuti zvipikirwa zvaMwari kunyange zviri zvizhinji sei, maari ndihomwe, naizvozvo naiyevo ndiameni. Mwari akudzwe nesu. Zvinouya unotisimbisa muna Kristu pamwe chete nemi nokutizodza ndiMwari. Saka Bhaibheri riri kuti zvipikirwa zvaMwari, mapromises, izvo Mwari zvaakapledja kuti achaitira vanhu vake. Bhaibheri riri kuti hazvina basa kuti zvakawanda sei, but muna Kristu ndihongu. Saka inzwai vana vaMwari, hazvina dambudziko kuti zvipikirwa zvaMwari zvakawanda sei, kunyange zviri zvizhinji sei, muna Kristu ndihongu. Inzwai zvairi kutaura. Saka muna Kristu ndihongu uyewo ndiameni. Saka Bhaibheri riri kuti zvipikirwa zvaMwari
zvinozadziswa muna Kristu zvatonzi yes kudhara. Regai tiverenge Numbers 23 pavhesi ya 19 inoti iyo Mwari haazi munhu haangarevi nhema, kunyange mwanakomana womunhu haangashanduki, chaakataura haangachiitikani, chaakataura haangachisimbisikani. Saka Bhaibheri riri kuti Mwari watinoshanda naye padeliverance yevanhu haazi munhu haashanduki. Saka hanzi zvaakataura haangazvichinji, uye zvaakavimbisa anozadzisa. Ndo anonzi naHebrews 13:8 kuti Mwari wedu ndo zvaari zuro nanhasi nokusingaperi. Saka tina Mwari ane maprinciples asingachinji, tina Mwari ane constitution isingachinji, tina Mwari asingachinji magoalpost. Saka zvaakavimbisa mukati meshoko rake nanhasi anomira pazviri. Saka inzwai vana vaMwari, usatya nemhaka yekuti zvakavimbiswa naMwari iye akamira pamusoro pazvo kuti azviite, azvizadzise, nokuti haashanduki. Regai tiverenge pana mapsalema 89 pavhesi ya 34 zvakare pane imwe pfungwa iripo inotsinira pamusoro peukamana hwaMwari nemapromises ake kana kuti nevimbiso dzake. Mapsalema 89 pavhesi ya 34 inoti sungano yangu handingaizvidzi kana kushandura chinhu chakabuda pamuromo wangu. Saka Mwari ari kuti zvese zvavakavimbisa, zvese zvakabuda pamuromo pavo Mwari havagoni kuzvishandura. Saka pandakaverenga vhesi yakandishambisa chinhu 1 kuti Mwari wedu anoti haana zvinokona, but kune zvinhu zvinokona kuna Mwari une zvisingakoni. There is something that is impossible with an impossible God. Ndezvipi? Kuchinja zvinhu zvaakataura, kuchinja shoko rakabuda mumuromo make. Saka regai tikudze vana vaMwari, mukaverenga Bhaibheri renyu kuOld Testament, chaiita kuti minamato yose ipindurwe ndekuti vaingonoreferenza, vaingonotsanangura, vaingonotaura kuti imi Mwari makati. Zvakafanana nezviri pana 2 Chronicles chapter 7 verse 14 inoti kana vanhu vangu vakadamwa nezita rangu vakazvininipisa vakatendeuka vakasiya zvakaipa zvavo vakatsvaka chiso changu, papo tichapodza nyika yavo. Saka Israeri yaingoti nyika yayo kana ikaita denda kana vakaita dambudziko vaingonoenda ipapo Mwari makati. Saka nyaya yemapromises atakatsika pamusoro pawo haisi yekutamba nayo vana vaMwari. Kana Mwari vakati tikanamata mweya yetsvina inobuda, inofanira kutobuda. Kana Mwari vakati tikanamata vanorwara vanofanira kupona, vanofanira kutopona, nekuti shoko raMwari haringakoneswi, nekuti iye Mwari pachake haatogoniwo kuchinja kana kushandura izvo zvakabuda pamuromo pake. Saka pamapromises aMwari ndo pane simba redu vana vaMwari, pavimbiso dzamuponesi. Saka dambudziko raitika vatende vanhasi hatizivi izvo Mwari zvaakavimbisa. Hosea 4 pavhesi ya 6 yobva yati vanhu vangu voparara nekushayiwa zivo. Regai ndikudze vana vaMwari, zvimwe zvinhu hazviitiki pakati pedu, kwete kuti zvazvitoitikiwo, asi nhau ndekuti hatizivi zvipikirwa zvamuponesi, hatizivi zvipikirwa zvaMwari wedu. Saka tinofanira kuzviziva zvipikirwa izvi nemhaka yekuti ndipo pane simba redu, ndipo patinofanira kuzembera. Inzwai zviri pane vaRoma chapter 4 pane pfungwa iripo vana vaMwari yatinofanira kuverenga. Varoma 4 verse 20 iri kutiyo akatarira chipikirwa chaMwari, haana kunyunyuta nokusatenda, asi wakasimbiswa pakutenda akakudza Mwari, achiziva kwazvo kuti icho chaakapikira wakanga ane simba rekuchiitavo. Inzwai vana vaMwari, tinofanira kutarira
chipikirwa chaMwari. Zvakare hatifaniri kunyunyuta nekusatenda, uye tinofanira kukudza Mwari nekuti Mwari akavimbisa. Number 1, akatendeka. Number 2, ane simba rekugona kuzadzisa, ane simba rekugona kuita, ane simba rekukonzeresa kuti izvo zvaakavimbisa zviitike. Saka Bhaibheri rinoti Abrahama haana kunyunyuta, Abrahama haana kushayiwa simba. Pamusoro pachinonzi iye kunyange pasina tariro akatenda netariro. Without hope he hoped against hope. Why? Nekuti akanga avimbisa, anga aine simba rekuzviita. Regai tiverenge pana Mateo chapter 28 pavesi ya 18 to 20. Bhaibheri rinotiro ipapo Jesu akasvika akataura akati, ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika. Inzwai vana vaMwari, Kristu watinofamba naye ane mhando dzose dzesimba. Mukabvunza vanoita zveleadership vanogona kutsanangura masimba akasiyana siyana. Kune vanoti cohesive power, simba rekumanikidza, simba rekukonzera kuti zvinhu zviitike, simba rekuti atyiwe. Kristu anaro. Kune rimwe rinonzi reward power, simba rekubhadhara avo vanenge vaita zvakanaka. Kaverenga zvakazarirwa 22 pavesi ya 12 inoti, tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Saka Kristu wedu ane simba rekuti atyiwe, nokuti ndiye anonzi mambo wemadzimambo naishe wamadzishe. Zvakare Kristu ane simba rekubhadhara, ane simba rekuriwada avo vanenge vaita zvaanoda. Kune rimwe zvakare simba rinonzi legitimate power, simba rinongobva pakunguva nechigaro, pakunguva neposition. Iroro Kristu anaro, nokuti Bhaibheri rinoti iye Kristu akapiwa zita rakasiyana nemamwe mazita, akapiwa chigaro chakasiyana nezvimwe zvigaro. Ende zvakare Kristu ndiye anogona, hanzi hakuna rimwe zita rakapiwa pasi pezuva ratingasunungurwa naro. Saka Kristu ane simba pamusoro pekudzikinura. Zvakare rimwe simba rina Kristu, kune revanoti expert power, simba reunyanzvi, simba reexperience, simba rekuziva zvekunofanira kuitwa panguva yakafanira. Saka Kristu is an expert pakudzikinura nekusunungura avo vakasungwa nevakaipa. Kristu inyanzvi rekuitira vana vavanhu zvakanaka. Saka rimwe simba rinonziro referent power, simba rinobva pakuvimbwa nekutrustwa nemhaka yezvaakaita. Mwari wedu haana nhoroondo yekukundikana, Mwari wedu haana nhoroondo yekukumbira ruregerero, asi pese paanosvika anoita kuti zvinhu zviitike. Saka Bhaibheri riri kuti iyeyu ane simba reunyanzvi rekugona kuita, ane simba rekuziva, ane simba reposition yaainayo, position yekuva mudzikinuri. Iye akavimbisa manje kuti achanga ainezi. Saka panodikama kuziva, tinodaidza Kristu anotibatsira. Panodikama simba rekukonzera kuti zvinhu zviitike, todaidza Kristu otiitira. Panodiwa eni chero simba ripi zvaro, tina Kristu ane simba rekutiitira izvozvo. Saka iyeye manje akatipa promise yekuti achanga ainesu. Saka patinoenda mubasa rekunamatira vanorwara nevakabatwa nemweya wetsvina, tinenge takatsika pavimbiso izvi yekuti Kristu uyu unesu. Imwe vimbiso yaakatipa iri pana John chapter 14 pavhesi ya 16 kusvika pavhesi ya 18. Regai tiverenge vana vaMwari. Inoti, neni ndichakumbira Baba, vachakupai mumwe munyaradzi kuti agare nemi nokusingaperi,
ndiye mweya wazvokwadi. Nyika haigoni kumugamuchira nokuti haimuvoni kana kumuziva, asi imi munomuziva nokuti ugere nemi, uchava mukati menyu. Handingakusiyi muri nherera, ndichauya kwamuri. Saka inzwai vana vaMwari, imwe vimbiso yatakapiwa namuponesi Jesu ndeyekuti achatitumira mweya munyaradzi, mweya mutsvene, kuti agare matiri uye kuti agare nesu. Saka Kristu anoti iye, handikusiyi muri nherera. Tiri tose vana vaMwari, which means mutendi anorarama asina mweya mutsvene akafanana nenherera kana Kristu akatitarisa. Saka promisi iyi takatsika pamusoro payo kuti hatizi toga, tina muponesi anesu, tina muponesi akativimbisa kunge ainesu mukati mebasa iri. Saka hatityi kutaura kuti hatizi toga, tina muponesi anoshamisa, ane simba rekutiperekedza mukati mebasa iri. Regai tiverenge pana John chapter 14 verse ya 12 kusvika pavhesi ya 15. Zvirokwazvo ndoti kwamuri, unotenda kwandiri, mabasa andinoita iye uchaitavo, uchaita makuru kune wawa, nokuti ndinoenda kuna Baba. Chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu ndichachiita kuti Baba vakudzwe mumwanakomana. Kana muchikumbira chinhu kwandiri muzita rangu ndichachiita. Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Saka imwe promise yatinayo yatakatsika pamusoro payo ndekuita mabasa makuru kudarika akaitwa naKristu. Saka Kristu ari kuti tichatanga taita mabasa ose akaita. Kana tapedza kumaita tozoita mahombe kudarika akaitwa naKristu. Ipromisi iyi yatakatsika pamusoro payo. Saka kana Kristu akanamatira vanorwara vakapora, nesuwo tinofanira kunamatira vanorwara vachipora. Kana Kristu akanamatira vanoshungurudzwa nekutambudzwa nemweya yetsvina ikabuda, naivo vanofanira kuti tikanamata zvinofanira kuitika kuti vasunungurwe namuponesi. Ipromisi iyi dambudziko revatendi hatiklemi mapromisi aMwari, hatikumbiri, asi inzwai vana vaMwari, tinofanira kukumbira kuti Mwari ndimakavimbisa kuti tichaita zvikuru kudarika zvamakaita. Tinokumbira kuzviita pamazuva atigeri. Saka mapromisi aya anofanira kuitika. Musakangamwa, Bhaibheri rati Mwari havagoni kushandura zvinhu zvakabuda mumuromo mavo. Vaverenga vaRoma chapter 8 pavhesi ya 37 to 39 inoti kwete pazvinhu zvose izvi tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida, nokuti tinoziva kwazvo kuti kunyange rufu kana upenyu kana vatumwa kana vakuru kana zvazvino kana zvinouya kana masimba kana kwakakwirira kana kwakadzika kana chinhu chimwe chakasikwa hazvingagoni kutiparadzanisa norudo rwaMwari ruri muna Kristu Jesu Ishe wedu. Saka inzwai vana vaMwari, imwe promisi yatinayo mukati mebasa iri, hakuna chinhu chinogona kutiparadzanisa norudo rwaMwari ruri muna Kristu Jesu. Nemhaka yekuti kana pakaita chinoparadzanisa zvakanganisa basa ramuponesi wedu. Saka chinofanira kuitika ndechekuti Kristu anofanira kusaparadzaniswa nesu. Tinofanira nge tiinaye pabasa rose ramuponesi ratinoita. Regai tiverenge pana mabasa chapter 5 pavhesi ya 12 kusvika pavhesi ya 16. Musakangama vanhu vaMwari, takatsika pamapromises aMwari wedu. Zviratidzo nezvishamiso zvizhinji zvakaitwa pakati pavanhu namavoko avaapostora. Vose vaiva nemwoyo mumwe pabiravira raSoromoni, asi pakati pavamwe kwavanga kusino munhu wakatsunga kuzivisa kwavari, asi vanhu vaivakudza. Vatende vazhinji kwazvo, varume nevakadzi, vairamba vachiwedzerwa kuna She. Nokudaro vakatakurira varwere munzira dzomumusha, vakaradzika pamubhedha napanhovo, kuti kana Petro achiswederapo kunyange nemumvuri wake bedzi udzikatire mumwe wavo.
naizvozvo vamaguta akapodzera Jerusarema vakaungana vakauya navarwere navaitambudzwa nemweya yetsvina vakaporeswa. Saka muri kuona here panapa kuti kuburikidza chete nemumvuri shadhu murwere aipona. Ndo zvakavimbiswa pana John 14:12 kuti unotenda kwandiri mabasa andinoita awa uchaita makuru kudarika awawa. Saka inzwai vana vaMwari, Kristu wakavimbisa kuti achanga ainesu. Saka muridzi webasa ndiye anokonzeresa kuti mabasa mahombe aitwe. Saka regai tiverenge zvakare zvimwe zvaitika pana mabasa chapter 19 verse 11 na 12 inotiyo naMwari wakaita masimba anoshamisa namavoko aPauro, nokudaro micheka nenguo zvaibva pamuviri wake zvaiiswa kuvarwere, hosha dzikabva kwavari nemweya yakaipa ikabuda. Muri kuona here equation yacho kuti ndiMwari anenge ari mukati mibasa iri achishandisa Pauro. Vhesi kutanga kwaro inototi iyo naMwari wakaita masimba nemabasa anoshamisa vachishandisa ruoko rwaPauro, zvokuti nguo nehembe dzaibva paari dzaitumirwa kuvarwere vachipora, dzaitumirwa kune vane mweya yetsvina ikabuda. Ndo zvakavimbiswa kuti mabasa makuru kudarika awa anofanira kuitwa nevadzidzi nesu vamazuva ano kana tichirarama nekuita izvo zvakarayirwa naMwari kuti tizviite. Regai tiverenge pana 2 Peter chapter 1 pavhesi ya 3 na 5 pane pfungwa iripo inofanira kuti ijeke kuvatendi. Bhaibheri riri kuti iro pana 2 Peter chapter 1 verse 3 na 5 nokuti nesimba roumwari hwake takapiwa zvose zvinodikanwa paupenyu napakunamata Mwari nenzira yekumuziva iye wakatidana nokubwinya kwake nokunaka. Saka inzwai vana vaMwari, Bhaibheri riri kuti nesimba roumwari hwake. Iyi haisisiri promisi manje, izvi zvinhu zvakaitika. Zvinhu zvakaitika. Bhaibheri riri kuti takapiwa zvose zvinodikanwa paupenyu nepakunamata Mwari. Pakunamata Mwari panodikanwa mweya mutsvene, Kristu akatipa. Pakunamata Mwari panodikanwa kuregererwa zvivi. Saka vhesi mukaiverenga zvakanaka, Bhaibheri riri kubudisa pfungwa yekuti Mwari pavakagara zano reruponeso vakati munhu kuti aponeswe panodikanwa chii. Saka pakanyorwa bhajeti, pakanyorwa zvinodikanwa marequirements ekuti munhu aponeswe. Zvikanzi panodikanwa kuti aregererwe zvivi, zvikanzi dhani, ropa raJesu ndo basa raro. Zvikanzi panodikanwa kuti aburwirwe muhondo dzeupenyu, zvikanzi dhani. Zvikanzi zvakare mubasa iri kuna mamwe vachabatwa nemweya yetsvina vanofanira kuti vadzikinurwe, zvikasainirwa pazano reruponeso. Saka Bhaibheri riri kuti iro zvese zvinodikanwa paupenyu nepakunamata Mwari, Mwari akatotipa kare. Akatipa sei? Verse 4 akatipa nazvo hanzi pakunamata Mwari nenzira yekumuziva iye wakatidana nokubwinya kwake nokunaka. Saka nzira yatinopiwa zvinhu izvi inzira yekumuziva. Mukada kuverenga vara iri rekuti kuziva mukati meBhaibheri, kuOld Testament rinonzi pane vara rekuti yada, kuNew Testament kune vara rekuti gnosis. Asi mukaverengedza parinodudzirwa vara iri kuti mavara maviri aya anoburitsa zvinhu 4 zvinoburitsa kuziva Mwari. Mukaverenga kuziva kwokutanga kune inonzi practical knowledge. Unofanira kuziva Mwari nekuburikidza nekurarama izvo zvakataurwa naMwari. Kumwe kuziva kuripo kune inonzi relational knowledge yekufamba naMwari, sezvakaita Enoki. Genesis 5 verse 22 inoti Enoki wakafamba naMwari. Munofanira kufamba naMwari, munhu waMwari. Zvakare
munofanira kunge muine inonzi cognitive knowledge yekuisa shoko raMwari mukati mezivo, mukati mepfungwa dzenyu. Shoko raMwari rinofanira kurarama mamuri mutende. Zvakare mufanira kunge muine ukama naMwari watingati intimate knowledge. Iri pana Genesis 4 pavhesi ya1 Bhaibheri parinoti Adamu akaziva mudzimai wake Eva pakaberekwa mwanakomana. Saka panoitika intimate knowledge panofanira kuwanikwa mabhebhisi. Mukazoverenga pana vaGaratia chapter 5 pavhesi ya22 na23 inoti zvino chibereko chomweya ndirwo rudo norugare nemwoyo murefu nekunaka nokuzvidzora. Saka Bhaibheri riri kuti kana mutendi akava nekuzivana naMwari kwakakwana, Bhaibheri rinozara mukati mepfungwa dzake. Aziva Bhaibheri, Jesu pana Matthew 5:6 anopa muenzaniso wemuvaki wakachenjera akavaka imba yake paruware. Ndo vanoteerera shoko nokuriita, ndo inonzi practical knowledge. Tiri tose vana vaMwari, kana tadaro taziva Mwari chii chinoitika. Tikaverenga pana vhesi ya5 pana 2 Peter yei inoti iyo akatipawo nazvo zvipikirwa zvinokosha zvakakura kwazvo kuti nazvo muve vanhu vakagoverwa umwari matiza kuvora kuri panyika nokuchiva. Ivhesi 4. Saka Bhaibheri riri kuti taziva Mwari, Mwari wedu anoda kugovana nesu umwari, kutipa chidimbu cheumwari. Mukadzidza zvakanaka paunhu hwaMwari kana kuti pachirungu anonzi maattributes aMwari, vadzidzi veBhaibheri vane mapatsanura muzvikamu zviviri. Kuna anonzi communicable attributes of God, izvo zviri Mwari zvavanoda kushare nazvo nevanhu. Kwoita anonzi non communicable attributes of God. Chirungu ichi zvinongoreva izvo kuti unhu hwaMwari hwavasingagoni kushare nevanhu. Tiri tosere kuti Mwari vanga varipo kubva pakusingaperi-peri, iwewe havagoni kushare newe chimiro ichocho. Asi Peter ari kutaura unhu hwaMwari hwavanogona kushare nawo nevanhu. Ndeupi? Mwari vane rudo, vane chidiso chekuti iwe neni tatora zvipikirwa zvaMwari tinogona kushare navo rudo rwavo. Chechipiri, Mwari vatsvene, vanogona kugovana utsvene hwavo nevanhu. Tiri tosere vana vaMwari, Mwari vane mwoyo murefu, vanogona kushare chimiro ichocho chekuva nemwoyo murefu nevanhu. Mwari vanorarama nokusingaperi. Avo vachararama zvinodiwa naMwari vachararamawo nokusingaperi. Saka inzwai vana vaMwari, takatsika pazvipikirwa zvaMwari. Mwari vane simba rekufamba nekutsika pamusoro pebasa rose romuvengi. Izvozvo vakatipa nesuwo kuti tidzinge zvese zvaSatani pavana vaMwari. But zvinoitwa kuburikidza nezvipikirwa zvaMwari, zvinoitwa kuburikidza nezvipikirwa zvamuponesi. Saka inzwai vana vaMwari, chiri kutsvakwa pavatendi, chiri kutsvakwa pakati pevana vaMwari kuti tigovane umwari hwaMwari naye, kuti patinoenda pabasa iri rekudzikinurwa kwevakatabwa, rekusunungurwa kwavakasungwa vevana vaMwari, Kristu anenge ainesu ende tinge takamumiririra zvizere, ende iye anenge atipa simba pamusoro pebasa rose romuvengi. Ndingativerenge vhesi ide kupedzisira iri pana Tito chapter 1 pavhesi ya2 tibve tapinda pakunamata. Tito chapter 1 verse 2 iri kuti iyo patariro youpenyu usingaperi hwaakapikira iye Mwari usingatongorevi nhema nguva dzisingaperi dzisati dzavapo. Saka Bhaibheri riri kuti Mwari wedu wakapikira, haarevi nhema. Saka isusu patinoenda kuita basa ramuponesi iri tinenge takatsika pazvipikirwa zvaMwari. Mwari akavimbisa
kuti achanga ainesu asingati si mukati mebasa rekuendeswa kweivhangeri. Saka inzwai vana vaMwari, zvakaitwa nana Paul zvekuti vanonamatira vakasungwa nevakaipa vachisunungurwa, zvakaitwa nana Peter, Mwari akaita navo izvozvo pamazuva adarika, anogona kuzvipamba nokuzviitazve. Saka panguva ino ndichanamata ndiri kuno kuti muri kwamuri koko munhu waMwari musunungurwe, nokuti Mwari une simba rekuita izvo zvaakapikira ende haagoni kushandura zvaakapikira. Ende chinotifadza ndiMwari ane simba rekuitira vana vavanhu, iye asingashanduki, ari zvaari zuro nanhasi nokusingaperi. Saka regai tinamati zvese zvinogona kunge zviri kukushungurudza mwana waMwari. Ndinotenda kuti Jesu akaitira vamwe kare, uchakuitira izvozvo mukati mezuva ranhasi. Saka I am going to pray for you. Ngatinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, the Lord God who is faithful, who keeps promises, the Lord God who is not like a man, who does not change, God who fulfills everything which he has promised. Shoko renyu Mwari rinoti zvipikirwa zvaMwari nyanga zviri zvizhinji sei, maari ndihongu naiwo ndiameni, kuti Mwari akudzwe nazvo. Zvakare Mwari munoti hamugoni kushandura izvo zvamakavimbisa. Imi Mwari panguva ino varipo vana venyu vakasungwa nevakaipa, vari kudzengereswa nevakaipa, vane zvinhu zvinovashungurudza siku nemasikati, vasina mufaro pamuviri, vane urwere hwavashungurudza, watora nguva refu nemakore akawanda. But dear Lord, I am claiming the promises that you said kuti Mwari tikanamatira vanorwara ivo muchavaponesa. Mwari itai mabasa makuru nesu mukati mezuva ranhasi. Murangarire vana venyu, muvaitire nyasha, musangane navo pavanokutsvakai. Imi Mwari makavimbisa kuti you are going to be with us unto the end of the world. I am calling your presence. I am calling you the Lord God who is merciful and gracious, abundant in goodness and truth, Jehovah who keeps mercy for thousands, you the Lord who forgives iniquity, transgression and sin, and our Lord who is able to do exceedingly abundantly above what we think or ask, Jehovah our healer and our deliverer. I am praying to Jesus who is able to do and to heal those who are bound by the evil one and give them freedom through your blood, because by your blood we are freed and given deliverance. Dear Lord, may you stretch out your divine hand to heal and deliver, because our weapons are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds. Morokudenga sunungurai vanakomana vanasikana venyu, poresai vanorwara, zvipikirwa zvenyu Mwari takatsika pamusoro pazvo kuti muitire nyasha vanofanira kuitirwa nyasha nemi pazuva ranhasi, vashungurudzwa nevakaipa. May you give them final deliverance, freedom through the blood of Jesus Christ. Nokuti muri baba vedu icho kudenga, dzoserai mufaro pamuviri, podzai mavanga, simbisai sungano yenyu nehasha dzenyu kwatiri, muzadzise izvo zvamakapikira vana venyu, nezita raJesu Kristu muponesi wedu tonamata. Amen. Mwari kudenga akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Vada namba 263 775 460. Mwari kudenga akukomborerei, akuitirei nyasha. Musabve pazvipikirwa zvaMwari. Tisangane panguva inotevera. Bhaibheri nyenyedzi yapiwa vafambi vese kutungamira, zvambukurizvo zvisingazodzimi, kujeka kwangu kunotipenyera. Ndipe Bhaibheri masoko machene, ndinotevera kujeka kwaro, zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo. Ndipe mazwi Jesu ataura
kunditondedza aripo pedyo. Ndipe Bhaibheri masoko machene, ndinotevera kujeka kwaro. Zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri ndinofamba naro, rinditseure nezvakaipa. Mwenje weruponeso munedima, kundipangidza nzira kudenga. Ndipe Bhaibheri masoko machene, ndinotevera kujeka kwaro. Zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri mwenje weupenyu, usingagumi newakanaka. Rindiratidze rujeko rwa Jesu, rindionese mbiri kudenga. Ndipe Bhaibheri masoko machene, ndinotevera kujeka kwaro. Zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri masoko machene, ndinotevera kujeka kwaro. Zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo.